Vakashandisa vanin'ina wedu, vapfana vedu vakapondeswa vanhu nerimwe timu ratitori nemazera nawo, tinotovaziva vese ana Jimu kunaka. Havana kupondeswa vanhu nanhasi, havana kana misoro. Ukatarisa kana Jimu anoita kunge asina kukwana. So hatina masoja anoshandiswa kurwisa masi. Vana veyouth vakashandiswa kubva vari vana vadiki stereke vachiendeswa kumarari. Taisungirwa kumusana isusu. Inini panapa ndaisungirwa kumusana inini. Amai wangu inini was a political conza weZANU PF. Ndiri mudiki chaizvo chaizvo. Taurirei nhasi, handidi kutaurwa zvinhu zvisina kana nebasa rese. Hapana zvatisingazivi nezveyouth yeZANU PF, handiti muri kupanzwa? Nhasi uno unowana munhu achitaura kuti hanzi masoja anotyisa, mapurisa anotyisa. Kana masoja nemapurisa aaMnangagwa nezvigananda zvavo, ngavachienda vanotambiriswa ikokoko vachishanda vakadzivirira, vanokomba dzimba dzaana Mnangagwa nemaproperties aana Mnangagwa. Ngavaregedze kushandiswa kuuya matiri isusu. Vaakuda kutsvaga makudo mugomo, hatizvide. Hatisi kuita zvinhu zvekutamba, kugara tichiita basa rekutaura nezverevolution panapa each and every day, then toona vamwe vanhu vanouya panapa vachishandisa masoja kuti endai munokaka waya, endai munodzivirira waya, kutora ivhu revanhu. Hamutori nzvimbo dzedu ka isusu. Imimi maitishandisa kubva tiri vana vadiki kusvikira vamwe vana tapanduka taakuita maopposition parties. Hamutori nzvimbo dzedu isusu dzatiri kupiwa uchi nemukaka naMwari wedu isusu kuti paputika gold, mobva matoti paPascot, paape mwana waMnangagwa, paapani. Enough is enough. Hatibvume zvinhu zvakadaro izvozvo. There's more to come. Kutaura chokwadi, yanguva yekuti tipinde muaction, kweti tiite basa rekungotaura. Vanhu vakufanirwa kuziva kumiririra nekudefenda maresources avo nekuzvimiririra, because government iri kuramba kutimiririra. Tinovasiyirei vachiita basa rekutora, vachitibvutira zvinhu zvedu zvatinenge tawana pamusoro pekutishandisa? Vakashandisa vanin'ina wedu, vapfana vedu vakapondeswa vanhu nerimwe timu ratitori nemazera nawo, tinotovaziva vese ana Jimu kunaka. Havana kupondeswa vanhu nanhasi, havana kana misoro. Ukatarisa kana Jimu anoita kunge asina kukwana. So nenyaya yekupondeswa pondeswa kwavaita vanhu vachiitiswa chipangano, vakomana veFAZ vese avo, vamwe vacho ndo vari kuzvisungirira nanhasi, handiti muri kuzviona? Vangani vanhu vari kuzvisungirira nekuda kweFAZ, vachiponda vanhu, vachipondera vanhu opposition party. Zvakazozosara vanhu vatopera simba, kupera power, watoluza support yeopposition nekuda kwezvakaitwa nevakomana vakapondeswa vanhu. Izvizvi vane ngozi, vamwe vari kuzvisungirira, handiti muri kuzviona? Manje vapedza kushandiswa kudaro izvozvo, kumusha kwake koputika gold, mangwana otonzwa kutoti kwatotumwa vamwe vake vaanoshanda navo, kana kuti kwatumwa masoja akuenda kuskonobvuta ivhu racho. Saka unenge wakashandisirwa chii munguva yekuponda vanhu? Unenge wakashandisirwa chii? Mukai vana veyouth, mukai vana veyouth. Yanguva yekuti vana veyouth vamuke izvozvo izvi. Rambai kushandiswa muchitorerwa zvinhu zvenyu. Ivo ndo votora ivhu renyu, votora minda yenyu imimi inenge yabuda gold, inenge yabuda zvicherwa, voitora, vobva vatanga kutora mari dzedze vachikutengerai mabhurongo. Hamusi kuona kuti kuchinyirwa here ikoko? Kutengerwa mitoriro nemari iri kubuda mumaresources enyu amuri kubvutirwa. Munhu obvuta maresources ako, otora mari yacho, ozviitira upfumi iye, otenga mutoriro, okupaiwo mutoriro, oti hanzi kune munhu ari kundituka, enda unomuponda. Kuchengetwa kunge imbwa. Ndo zvinhu zvatiri kuramba izvozvo, ndo zvinhu zvatiri kuramba. Rambidzai maChina, rambidzai zvigananda. Hakuna munhu anofanirwa kuti auye achiswoti pamusango renyu imimimi kana kuti muminda yenyu imimi, tauyawo panapa, pakazodai pakazodai. Muudzei kuti get away. Machifu nemasabhuku, yanguva yekuti vatambire signal manje kuti vanhu vari kuramba, vanhu vari kuchema, vanhu vari kufa nenzara. Chifu anofanirwa kutoti kana akatobvunzwa, anofanirwa kutotaura kuti zvakambofamba sei, vakauya sei masoja acho, maChina acho akauya sei, Sean Mnangagwa kumusha kwavo ndekupi, chii chiri kuitika, purezidendi ari kuzvifambisa sei kuti mwana wake anouya kuzongoti ivhu raa rangu panapa ndisati ndasungwa inini sachifu, handiti muri kupaona? Munda wemunhu haungotorwe, hatibvume zvinhu zvakadaro. Ndo vanhu vacho vamaishandisa, ndo vanhu vacho vakarwira hondo. Ana baba vao nana mai vao ndo vakarwa hondo yeChimurenga. Chero dai zvikanzi vana ivavo nhasi vamaopposition supporters, asi zivai kuti ndo vane vabereki vakarwa hondo. Muri kuvabvutirirei minda yavakasiyirwa nemadzitateguru avo, nemasango emafuro anofurira zvipfuyo, kupwanya nemakomo anoyera nedzimwe nzvimbo dzine maresources akanaka-naka. Nature yedu isusu yadhakwa izvizvi muZimbabwe umu nekuda kwevamwe vanhu vaita basa rekungotora zvinhu, vachiita basa rekuluta nyika. Pamusoro pazvo woshandisa vana vedu wachiwapa mutoriro, iwo wachitora upfumi hwese wenyika, vachienda kunozvivakira mahotels nedzimba, vachitenga mamansion ekunze kwenyika. Mansion inototadza kutengwa nemunhu wese muUS, muUnited States of America, inotengwa nemunhu akaita saSean Mnangagwa within a blink of an eye nemabriefcase emari. Hatidi zvinhu zvakadaro. Musashandiswe, vanin'ina vedu, musashandiswe. Rambai neivhu renyu. Mukavaona, hazvingaite kuti pamusoro pekukushandisai imimi, voya futi wokubvutirai zvinhu zvamuinazvo, votora mari yacho wokutengerai mitoriro. Hatidi zvinhu zvakadaro. Endawo muchiitwa mastupid. Ngatiregedzei kuitwa mastupid. Ngatimukei, vana veZimbabwe. Enough is enough. Hatibvumi zvinhu zvakadaro, hatibvumi zvinhu zvakadaro. Ngatirambe, ngatirambe nenyika yedu. Nyika ndeyedu. Nyika haisi yaMnangagwa, nyika haisi yemasoja, nyika haisi yemapurisa. Masoja nemapurisa kana akatotadza, tikatotadza kuwirirana, tatotadza kuwirirana, there is no reverse. Vanenge vakutadza kuziva basa ravo. Muri masoja rudzi anouya achiswataka mass? Munopenga here? Makakwana here, masoja anouya kusworwa nemass? Muri masoja akaita sei? Zvidhura zvemasoja, muda kuita basa rekuya. Tinotokutukai, mastupid emapurisa. Munouya kusweta basa rekurwa nemass muchiona zvinhu zviri kuitika munyika. Yanguva yekutaurirana chokwadi manje inei, haizi nguva yekutombotamba. Revolution yakatouya nekuda kusunungura munhu wese kuti agone kuisa expression yezvese yezvese. Tine frustration yakawandisa, stress, hatigoni kana kutaura. Kana tichida kutaura nyaya idzi, tinoita kukakama nekuperwa nemazwi nenyaya yezvinhu zvisina nebasa. Tine frustration imwe isikatomboite munyika medu. Vanhu vari kudzingirirwa kuno, vachinyimwa zvipatara, vachiitwa zvinhu zvakasiyana siyana kunyika dzekunze uko. Kunyika kwedu wodzokera, waenda kunotorerwa minda yavo, ichinzi yaminda yaana Sean Mnangagwa, yaana Tagwirei nana Scott Sakupwanya. Chii chakadaro ichocho? Purezidendi uyu afoira uyu. Vana veyouth yeZANU PF, toda kutotanga kutaura nemimimi wacho. Imimi ndimi masara imimi kuti munyatsokunzwisisa. Purezidendi wenyu afoira. Muri vana wevhu imimi. Hamushandisirwa vabereki wenyu kurwa hondo, moshandiswa imimi kubva muri vadiki, muchisungirwa kumusana kuenda kumusangano. Mokura muine spirit yemusangano, muchidzivirira musangano. Nhasi maakutorerwa minda, maakutorerwa masango, maakutorerwa zvese. Chii chamuchasara nacho manje? Kupiwa mari yemutoriro yabva mune zvinhu zvamatorerwa. Chii chakadaro ichocho? Hamusi kuona kuti kuitwa sevanhu vasina kukwana? Enough is enough. Ngazvitopera izvozvo. Enough is enough. Hatichada. Mass yaakuramba. Yakwana nguva yekuti tichiramba manje. Takuramba nemaresources edu, takuramba nezvese zvedu, tikuramba nevhu redu. Tisu vana vevhu vacho isusu, vana veopposition nevana veruling party vacho, tisu vana wevhu. Takazvibvisa zvese izvozvo. Izvozvi tinototi pasi neZANU PF, pasi neCCC, pasi neMDC, pasi nechipi chamuri kuda kuedza kuda kuisa pane vanhu izvozvizvi, muchida kuvhiringidza mass kuti ibatane. Pasi nezvese. Pamberi nevanhu, pamberi nekubatana, pamberi nekudzivirirana, pamberi nekuchengetedzana, pamberi nekuchengetedza maresources edu nezviwanikwa zvese zvatinazvo, pamberi nekuchengetedza upfumi hwenyika. Tadi kana kutombodzwa zvinhu zvinouya panapa zvichiti divide panapa yeZANU PF, CCC, chinchinyi, wati wati. Kudii kwacho? Zvinhu zvinongosiya vanhu vaakuita basa rekupondana, kupandukirana, kunongedzana nekuurayana. Enough is enough. Tichasapoti zvinhu zvisina kana nebasa rese izvo. Kana vakuru varipo nevatakambofamba navo nevakadii, kana vachinge vakundikana, there is more leaders within the population. Maleaders, hatiperwe nemaleaders isu. Akakuudzai kuti muZimbabwe takaperwa nemaleader zvokuswera tichitaura mazita evanhu tu ndiani? Akakuudzai izvozvo ndiani? Revolution mune vanhu vakawandisa vanogona kuleada, nevamwe vasati vatombopinda murevolution vanogona kutoleada, nevamwe vasati vatombotaura. Tinozviziva. Pana zvinhu zvamuda kuti nyebera apapo. Siyai vana vapinde murevolution, vanhu varwire nyika yavo vasina, vasingaremerwe vachifunga nyaya yemazita evanhu, because mumwe munhu achipinda murevolution anotanga kutanga kufunga kuti problem iri kunetsa ndeyekuti nhingi ari kungoya achiti isusu tiri kushandiswa nekuda kuti tiri kuda kuti tizoita kuti nhingi azenge ari pachigaro. Mumwe achipinda murevolution anenge achidaro futi ati hatichada. Enough is enough. Hatichada zvinhu zvisina basa rese. Tichada, toda revolution yakasununguka. Vatungamiriri vachaanointwa naMwari, vachaappointwa naMwari, vakatoappointwa kudhara. Izvozvi izvi vakamirira nguva. Tinawo vatungamiriri vatisingatozive futi, kwete vanoda kuuya vachingotaurwa nevanhu panapa pa. Hatichada, hatichada. Teererai zviri kutaurwa nababa vangu ava, baba mudiwa, taura zuva nezuva vachitaura zvinhu zvizi. Ndo vanhu vatinoziva isu, vanhu vakabata pfuti. Tisu vana vemawar veterans isusu, tisi tinototaura. Ende kana takutaura, tototaura tiine spirit yekusunungura nyika. Takainherita rusununguko rwenyika, hatina kuinherita tsinga yeumbavha neudyire, never. Isusu tine spirit yekusunungurwa kwenyika, tine spirit yekusunungurwa kwenyika, yegutsa ruzhinji, yekurwira nyika. Tina nguva yekuti tiswere tichishandisa chiconman chekuuya panapa pane zvimazita, kana kuuya panapa pane nenhingiriki nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvekuda kuti mangwana ndoda kuzorecognizwa. Hatiite izvozvo. Ndosaka makaona even kana mudhara wangu Comrade Bombshell Runesu Geza havana kutombobvira vakambobvira vakamboshuwira kuti waswere vachirwira kuda kuonekwa onekwa nekuda kuzikanwa kunzi vakaita chii nechii muhondo. Hazvireve kuti havana zvavaiita muhondo. He was also a commander. Saka hazvishamisire kuti munhu warwira nyika, rwira rusununguko, rwira gutsa ruzhinji, kwete kurwira chigaro chemangwana. Enough is enough. Tinoda revolution ine vanhu vanosununguka kurwira nyika yavo, vachiziva kuti izvi inhau yekurwira nyika. Hatina chatiri kurwira chimwe chinhu, hatina bato kana zita ratiri kurwira. Ndo zviripo. Ndapedza inini kutaura, inini Junior Bombshell. Zvatopera, tichisina zvinhu zvakawanda zvekutaura. Mupatambira izvozvo zvandatotaura izvozvo, ndokuti vanhu mukwanise kunyatsonzwisa kuti chii chinonzi revolution, mugone kurwira nyika yenyu, nekuti vanhu vari kutadza, vari kuramba kunyatsokuita zvakanaka, vachiri kurwisaniswa nekuda kwemazwi ane mazita nemapato. Kana makutaura zverevolution, musauye nemazita emapato nemahistories ezvakamboitika mumapato nemazita evanhu. Enough is enough. Vatungamiriri ivavo kana vaine zvavanogona kuita, ndo vachauya matiri isusu sevanhu, nekuti we are the power. Isusu tisu country yacho, isusu tisu Zimbabwe yacho, isusu tisu power, tisu mass. Zvakwana zvekuswera tichishandisana, tichishandiswa, tichiurayisana nekuurayiswa. Hatichada zvekupondesana nekupondwa. Haa, no more, hatichada. Takuda kurwira nyika yedu tiri vanhu. Madzishe nemasabhuku, hero basa zvamakamboita kumashure, munozviziva. Nguva iyaya yadzoka manje yekumira nevanhu. Ndatenda.